Nyaya iri kupinda kubva kudombo shava right now uko kwamunoziva kuti kune imba yaiva yaJinimbi mazuva akachiri kurarama zimanshan mhuri yeZimbabwe. Mafanis akaipa, it's your boy pano pamuzinda wevanhu super galo right. Inzwai munzwe chichiri kuitika right now mhuri yeZimbabwe. Pane mukomana anonzi Sean, mukomana anonzi Sean waita toiti chilaki rakaoti chii. So mukomana uyu anogara mudombo shava. Ari kuti musha wake it's not more than 500 meters away kubva kumansion raJinimbi. So zvakamira zvakadaro, mukomana uyu nezuro manheru wakabuda pamba pavo ndobva apinda mukasango kari padhuze. Kari kasiri kasango angori chimwe but mumareserve ndii. So apinda mukasango kaya. As a matter of fact mukomana ari kuti nguva dzese idzi aingoona pane kachuru kari mukasango kachuru aka. So kachuru aka pasaidi pekachuru panotaridza kuti pakambochegwa animaiza pakambochegwa imwe yaya ndo pangofutsigwa but hazvozvo zvatova nemakore like panongwa neimwe rakaita gomba chichi but zvamakore patozara chibundo etc. But zvakamira zvakadaro, mukomana uyu chakakonza kuti apinde as a matter of fact mukasango ichi kwakuinda manheru kuma55 chakachena is because waitsvaga uchi ende pachichuru ichi unoziva kuti pane uchi hwonzi unyunyu amene humwe uchi humwe hwaya kwete hwenyuchi amene humwe hwakaita unyunyu chichi. So mukomana ndobva atora kati iro inoona chirga ndinochera uchi hwangu apo uchi. Mukomana ndokupinda kunochera uchi huya. So mukomana ari kuchera uchi unyunyu hwatobuda hwatoita yese hwatotora uchi paipai. Ndobva kati but unoona apo pakangoita kagomba patakuudza paipai kuti aiona kuti pakambochegwa. Mukomana Sean ndobva unoona chirga ndichere pakagomba apo. Mukomana according to ndiye watiudza information yapinda panews desk from the guy ari kutiudza kuti ndo zvinhu zvaitika izvo yapinda nhasi makuseni tichitaura izvo. Mukomana ndobva achera pakagomba kaya. Mukomana achera kagomba achingoti chere kagomba kaya. Ndokuwa kuti ari kurova something, pane something go ari pangadzinga kari padhaza. Mukomana ndokuchera ndokuona zibox replastic mumazuva akaita mazikula box aya. Box replastic rotadza ratova nemakore riri padhaza paipai rakuti ino plastic kana yagarisa muvhu inenge yakuchinja kala but plastic aiori zvefani. Mukomana ndokunyatsokuchera zvakanaka paipai wachera akati mirai asi munhu ero ndogona kuvachera ndikanaona mune mapatsi emunhu akatovigwa apa ka. Mukomana ndobva avhunduka. Mukomana avhunduka akati no rega ndivhare. Ndobva avhara akati no munhu uyu munhu akavigwa apa munhu manu unotoona kuti ndomwe munhu. Mukomana ndobva avhunduka ndobva avhara ndobva atora uchi hwake. Wafamba mai neuchi uyu akati ndodiko neuchi uhwa ndachera uchi parinda ka. Wakutovhunduka infact wakutobhekana neuchi uyu achatokuda kana kuhudla kandachera uchi parinda ka. Ndoita sei ndokutengesa ndoita sei. Mukomana akati amai rega ndidzokere mani ndinonyatsokuona kuti irinda here bhozi ndogona kurenga kudla uchi hwangu iro risiri rinda. Mukomana ndobva adzoka. Wadzoka paya ndokuchichera manje chera wabudisa ziplastic riyaona rakaita zikula box rine size recooler box kati mungati ari kusheka ari kuona shuwa mune something chirimo mukati. So mukomana ari kuti paavhura cooler box waona mashura chisionekwe. Wambozvipenya kumeso kuti aona kuti mupenyu here zviri kuitika. Ari kuti waona maplastic 2 muri yeZimbabwe. Maplastic mamwe aya ekuti right amatsanangura achitiwo maplastic ekubhengi. Saka ndaida kutsanangura kuti maplastic ekubhengi akaita sei. So mukomana ari kuti waona maplastic 2 maplastic eFNB bhengi rekusouth Africa. Mukati mawo mune maUS dollars kwete marands, maUS dollars. Muri yeZimbabwe mukomana ari kuti watora mari ndobva aenda mumba make ndokunotanga kuverenga. Ari kuti aita zvinosvika 1.5 hours achiverenga mari.
averenga mari. Mukomana ari kutaura right now kuti mari yose yaanayo iri kupfuura $200,000. And mukomana uyu zita ratidza kuti Shona ari kuti harisiro actually zita rake chari chairo, because right now ari kutohla kuti anybody anogona kumutevera. But mukomana ari kunetsekana manje kuti mari iyi ingava mari yakaiswa apa nani. Anditi ndo pabva pauya nyaya yekuti remember mari pawanikwa mari iyi nemukomana iyi padhuze nepadhen raJinimbi. So mukomana ari kufunga kuti zvichida imari yakavigwapo naJinimbi achizoti anoivhu kunyura imwe nguva kana akabhuroka kana kuti akadii, but Jinimbi wakasvika pakufa pasina chaitika. So mukomana right now ari kuti iye pafe chapuchapuka padhen pake haana kana munhu wanaavudza, anogara namuchembero wake. Pane zvivazukuru zviripo, pana mudhara wake, pana vamwe bamukuru bamunini vanogara papo futi. Musha wakati kurei andimaiza iye une chiraundi chake maari kugara. So mukomana ari kutaura kuti right now asati audza munhu and haana kana kugara abuda mumba. Infact handi zvinhu zvaitika iye anyora makusendika zvinhu izvi. So kubva nezuro manheru paakabva kunochera uchi handi akabuda kuma5 maybe kuma6 paakadzoka. Kubva ipapapo haasati abuda mudheni ari kutoshaya kuti oita sei more than $200,000 yaanayo yaawana. So muri Zimbabwe wasvitsa kwamuri pano pamuzinda wevanhu, inini super rangu basa kusvitirai zvinhu izvi. Manzwa komenda mucomment section, maybe une advice akuda kupa mukomana maybe uri musikana ari kutoda kutoti akunyenge uri staff wototaura ipapa pamucomment section, because mukomana achanga ari mucomment section achicheka waizwa kuti what is he going to do, because iye ari kuti I don't know, maybe mari yemushonga, maybe mari yekuti inozondidzokera inozondipfukira kana kuti chiyani maiza ari ngovhunduka imwe ari kutoshaya kutoita sei. Anenge achihuta kaya munhu kana bara $200,000 mukara kwa $200,000 unogona kutenga dheni kane $200,000, unogona kuti kwete dheni nje but dheni chamboko ne$200,000. So mukomana haasi kutonzwisisa kuti ozvifambisa sei. Mubatsirei mucomment section muri Zimbabwe. Peace.